Pane chitiko chinoshamisa chinoitika aiwa muHarare City Council chatoona kuti vakomana vana Jacob Mafumo vachikriticiziwa kuti vakomana ava hapana zvavari kuita. Ava vakomana ava vangopinda aiwa kuzongoluta kana kudya mari aiwa ye the state vachidya the taxpayers money. Saka pinda mashoko abuda nyogwa panapa noti wasubscribe like or turn on the bell icon. Tinda paindo Panik Mangwana anoyanyora achiti yesterday at the Commission of Inquiry on Harare City Council it was revealed that councillors blew 11 million on workshops in the first 7 months of this year. Let's see what suffered. Rubbish not collected, roads not repaired, no street lights, no traffic lights, no water. Ndobva vakatega vakati eti Jacob Mafume panapa tiri kuona kuti zviri kunzi this Harare City Council it blew 11 million US dollars in 7 months. Patoona kuti hapana any development inoitika munyika yeZimbabwe. Vanhu vanotoshaita kuti mari yese iyi yakaenda kubva vakomana musatamba ne 11 million United States dollars kuti inongonzi aiwa vakomana ndivo vada kushandisa kuti ndivo vakashandisa in the 7 months. Muchiona kuti paground zvinhu zvacho hapana chinhu chiti tangible, hapana kana pamona kuti hakuna medication yakapinda mumahospitals, hapana any garbage yakauya ikakolektiwa. Muchiona kuti hapana any improved electricity supply kana kuti mvura vanhu varamba vachienda kuzvibhorani vachinoita maqueues. City Council isiri kuprovide mvura. Vakomana iyi ndo inouya evidence, tangible evidence voratidza kuti aiwa munyika mastate funds ari kungobuditsiwa, ari kungolutiwa, vanhu vangotarisa. Ameno chimutidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa chashamisa vanhu chatoona kuti aiwa nyika yeZimbabwe chaiyo aiwa panotoda kutoti panyatsokuitwa change, panyatsokuitwa mareforms kuti tikwanise kuenda mberi. Tudzai mafungiro enyu pene comment section medu, usanosubscribe, like and turn on the bell icon.